and hondo yacho iye haana kurwa hondo chaiyo. Ini ndatori paKG6 ndoba ndakazosvika ipapo after the war, ndandiri paKG6 1980. Saka apa hapana munhu angandudze nyaya yehondo. Emerson, in the first place, ndoda ndikutaurei kuti vana vangu ndinovaudza kuti zvese zvandiri kutaura panapa ndozvandoudza vana vangu nevazukuru. Saka nyaya yacho hondo yedu haiperi. Emerson anofunga kuti akangwara, but vana vake vachapinda pataiti. Vachapinza pataiti nevana vangu kana nevazukuru vangu, nekuti ndo vanenge ari masame age boys, kana kuti atoti mawhatsapp aya ndo vanenge vane zera rimwe chete. Saka vachapedzerana. Ezvino anofunga kuti anotoomesera nekuti anodzvanyirira achishandisa zvituta zvaizvo zvinonzi maCIO. They are not intelligent at all anyway. Saka anoshandisa army, military nepolice nezvituta zvemagenerari aya ari kuarmy aya, zvituta zvekupedzisira. Botswana marangarirwa zvakare. Madzibaba Masango vachange varimo muGaborone vachiita ma1-on-1 kubva musi wa25 June, 26 June, 27 June kusvika musi wa28 June. Kuti muziye zvizere, fonai panhamba dzinotevera 0773 066 354 kana kuti 0776 581 704 kana kuti 0776 581 698. Ingava back to sender, lock sender nezvimwe zvinanhara zvizere. Heuno mukana we1-on-1 namadzibaba Masango muBotswana muGaborone 25 kusvika 28 June 2025. Makadi hama dzangu muZimbabwe munomu, Citizens Movement Radio handizivi kuti yakamira sei, asi ndinokurumbidzai nekuti tiri pahondo tese yekuti vana vedu nevazukuru vedu vazogara mangwana zvakanaka. Ndoda kutaura nenyaya yekuti kwanzi chinonzi Mugabe, chinonzi Mnangagwa, chinonzi ZANU-PF chi. Hondo yakarwiwa nevanhu vese, yapera. Vanhu vakapromisa kuti tikurwira hondo kuti tigare zvakanaka, but inhema nekuti yakaita hijacked nezvigananda nematsotsi akaita especially Emerson Mnangagwa. Mnangagwa idununu nekuti anofunga kuti akangwara, saka akabvisa vanhu vese hama dzachivenga, ndo vakamupidza pachinzvimbo. Saka ukaona uchirasisa vanhu vako wakarohwa nawo hondo, hautrustiwe nemunhu, unonzi uri tsotsi, uri chigananda number 1. Saka ndo zvakaita izvozvo, and hondo yacho iye haana kurwa hondo chaiyo. Ini ndatori paKG6 ndoba ndakazosvika ipapo after the war, ndandiri paKG6 1980. Saka apa hapana munhu angandudze nyaya yehondo. Emerson, in the first place, ndoda ndikutaurei kuti vana vangu ndinovaudza kuti zvese zvandiri kutaura panapa ndozvandoudza vana vangu nevazukuru. Saka nyaya yacho hondo yedu haiperi. Emerson anofunga kuti akangwara, but vana vake vachapinda pataiti. Vachapinza pataiti
nevana vangu kana nevazukuru vangu, nekuti ndo vanenge ari masame age boys kana kuti atoti mawhatsapp aya ndo vanenge vane zera rimwe chete, saka vachapedzerana. Ezvino anofunga kuti anotoomesera nekuti anodzvanyirira achishandisa zvituta zvaizvo zvinonzi maCIO. They are not intelligent at all anyway. Saka anoshandisa army, military nepolice nezvituta zvemajenerari aya ari kuarmy aya, zvituta zvekupedzisira. Ndo anonzi madununu chaivo chaivo. Havafungi vazukuru vavo. MaBritish aenda achinokonga yainzi British Empire, vainotora upfumi hwese vachiisa kupi? Vachiisa kuBritain. Ndosaka ezvinokauya kuBritain unoona kune maroads, kune marails, kune maunderground, kune zvese. Vanga vakangwara, vangasangaendisi upfumi hwavo kune dzimwe nyika. Zvino zvimadununu zvedu zvekuZimbabwe tinototora nyika, totora cobalt iriko, totora chrome iripo, totora gold, toenda kuDubai. What a shame on you idiots vari kuzviita ivavo. Saka ndo matauriro andechita kuvazukuru vangu kuti nyika iyi ndeyenyu, yakabiwa nani? Mnangagwa nezvigananda zvake. Aifunga kuti akangwara, asi imimi ndimuchaita take back. It doesn't matter kana vakaba zvavakaba izvozvo ndizvozvo, but ivo kwavachaenda vachitiza. Chero kati ndikutiza voenda ndakunogara kwanoenda kuRussia ikoko nekuDubai. Hakuna kidzi ndikutaurire vanangu. Uchifunga kuti ndoda kuenda kumushango wangu kuGuruwe, ndechida kuenda kumushango wangu kwaZvimba. Uchigara kudiaspora. Diaspora haisi yedu, ndosaka yakanzi diaspora. Kwedu kwaZvimba, kuGuruwe, kwaNebodziya, ndokwaunenge uchizwa kuti ndiri kumushango wangu. Kwanomuka uchifamba uri one. Wada kutora imbwa yako kuti imbwa dzako dzouya, wobuda kuti handei, wopinda musango. Kudiaspora, indiri kudiaspora, ndiri kuUK. Kudiaspora hakuna zvese izvozvo kuti ndambotora imbwa dzangu ndichambofamba ndine freedom, hakuna. Asi ivo kana vachiti nichanogara kuDubai, vari kutoomesera vana nekuti vana pavachogara kuDubai ikoko. Haisi real life inodiwa iyoyo. Saka Mnangagwa zvaari kuita, ari kubirizira vanhu achifunga kuti akangwara. That's okay. Asi vazukuru vake vachasafa. Ende ini ndogara nditaura vana vangu kuti kwanza munhu anonzi Mnangagwa, kana munhu anenge achinzi Mnangagwa imbavha. Kana muchidzidzira mese muzva kuti kwanzi sekuru wako wanga vari mbavha tsotsi number 1. Then number 2 yandiri kutaura, sei ari kuita izvozvo? Nekuti iye haana brain. Mugabe anga nebrain nekuti anga akadzidza, akatoita madegree ake aya. Mnangagwa haana aita kana 1 degree. Handifunga kuti form 2 paakaenda kuhondo akaipedza. Zvaanotaura kuti kwanzi ndiri kuZambia, ndiri kuuniversity, that's a lot of nonsense. Munhu ari kuuniversity isichakaenda kuuniversity. Munhu ari kuuniversity haana mindset yakaita saMnangagwa. Mnangagwa haana mindset yekuti kuuniversity taidzidziswa kuti kwanzizvo you listen to somebody talking whether they are right or wrong, mopana machance ekuti muchipindura. You don't use threatening language kuna anybody ari kukuopoza. Mnangagwa ndo opposite chaiyo. Anoita izvozvo. Munhu anenge akuopposite language yake ndeyekuti tokurakasha, tinongotonga. Kureva kuti munhu asina kudzidza musanyeperwe, haana kana mboita degree kana 1. Anotaura kuti degree inema, ipapo ndoramba. Saka ndopandi kutangira. Ndosaka achida kuzviita surround nevanhu vasina kudzidza, vanagari gwevaya vane maziso akakura kudai so, kunge zvimarobot, kunge zvimaalien, nekuti haadi vanhu vakadzidza, nekuti iye haana kudzidza. Saka haana basa nazvo, kuti chero ndikaba hasi kuziva kuti zvinhu zvaari kuita zvine maimplications emagenerations achatevera 100 years down the line. Anenge achitaurwa kuti kunenge uchitaurwa kuti kwanzi iwe watori muzukuru waMnangagwa, baba vako tiri kuverenga kuti vaiva vari mbavha, vaiva vari tsotsi, ende vakasina kudzidza. Saka ari kunyadzisa. Ezvino ari kufara. Chaari kufara chacho hamene kuti chii. Asi vazukuru vake ndo vachaita safa. Ndinonzi ngozi kana kuti kuromba ikoko kwaari kutoita. Vana vake vachasafa chete. Saka ndogara ndichitaura vazukuru vangu kuti mukazonzwa munhu anonzi Mnangagwa,
zivai kuti musatombomufarire zvachose nekuti akawana upfumi hwake nekuba. Munofanira kuita recover. Saka isusu kana Zimbabwe, even if it takes 100 years kuti tirecover mari yaari kutora yezvino, haatombonyari kana one day. Haatonyari nekuti haana kudzidza. Kana uri munhu ari uncivilized, hatiti educated, toti uncivilized, munhu asina hunhu, ubuntu, anonzi ari uncivilized. Ndo zvakaita Mnangagwa ipopo muchimuona. Anotora zvakaita sana Tagwirei achivaisa apa achiti ibai hazvina mhosva. Chero ndikaba Mnangagwa auxiliary ezvina kudzingwa kuno kuUK aifanira kuuya kuswera zuro. Asi akanzi hatidi kukuona. Upenyu here hwokuti iwe uri munhu mupenyu uchiti ndiri kuda kuronga kuenda kuIngland, ndoda kuenda kuLondon, the biggest world capital city, woti handoda kuenda kuLondon. Wotoudzwa kuti iwe kuLondon hausi kudiwa, ende uchiti ndiri mai vevana, wodzi haudiwi. Why? Because une history yeabuse of human rights. Kureva kuti nevana vako uri kuabhusa vese, vana vari abused vese, vana vai mavictims, zvotori zvidzoi. Ndosaka vari kudzidziswa kuba. But kuba ndi kutaurira chokwadi, hapana kwaunosvika upenyu hwako mangwana uku unenge uchitiza. Paunofamba haufambi uri free, unotsvaga mabodyguard, but mabodyguard acho anogona kutengesa endi life yacho hainakidzi. Ini ndikati kutaura kuti handina kumbobira munhu kana 1 cent kana 1 penny, zvokuti kana ndiri muLondon ndobuda kumba ndofamba ndichienda kwandinoda ndokwira public transport, handina chandinotya. Brain yangu inonzi very good mental health, hapana munhu wandotya. Unlike auxiliary anototya kufamba. Ezvinakati kuLondon usauye. Saka nenyaya yekuita panic, yekunyara, nekukonfuzika musoro wake, nemhosva dzawakaita dzinodzoka, akati ndakuenda kuDubai. Saka ungave upenyu here wogara uchidaro. Ndozvokuita Mnangagwa nemhuri yake, asi vazukuru vake vachasafa chete. Ini vangu vazukuru ndotoudza kuti muzukuru, ndoda kutokupa mari yekuti uende uchinotsvaga vanhu vanonzana Mnangagwa. Ukangoona paona vachachinja mazita vachishandisa senemu yekwana mai vacho, iwe mupengo futi mukadzi wacho iyeye. Because Mnangagwa ane vakadzi vakawanda, ende vana vacho hapana ane rekodhi. Kana iye akabvunzwa haana rekodhi, iye Mnangagwa pachake haana kana rekodhi yekuti ane vana vangani, ende ari kungozadza nyika yose, and his head is full of nonsense. Saka isu vana vemuZimbabwe tisatombotye kuti iye zvino hapana zvatogona kuita, nekuti vanoda kutishandisira pfuti. Ndozvaanoita, kuti anoshandisa pfuti. Munhu asina brain anoshandisa power. Ndo anonzi mabhuli, anoshandisa power. But panosvika time, kana mubhaibheri chaimo zvakaitika zvese zvemabhuli ese, pana gore takadonha kuti nekukura kwaranga rakaita. Zvino modern history, vana Hitler vaiuraya vanhu 6 million Jews vakaurayiwa, vachinzi vaisire mugasi, vachiisa magasi, vachigasiwa vofa. Zvonzi rasai kuseri uko, pinzai futi vamwe, vachidaro, asi vakadonha. Ndozvinoita Mwari izvozvo. Zvinogona kutora makore akadaro. Saka musatye kuti hondo yacho haisi inonzi revolution haiitiki overnight. Ndosaka yanzi revolution. Kuu inongoitika nhasi kuswera mangwana zvapera, but kuu inongoitodzidzisa vanhu kuita zveginya, zvembabvu, zvokumonya vanhu. Saka hatidi kudzidzisa vana kuita zvinhu zvokumonya vanhu, nekuti vana vedu havazombokure vari vanhu chaivo chaivo. Saka isi hatimbotyi kuti zvichatora kana 50 years kana 20 kana 5 hours, hatina basa nazvo. Asi toziva kuti achaenda chete, achiti iye nana Chivhayo, haya Chivhayo haasi munhu iye pachake, haasi munhu ane mental health issues. Tagwirei is a fool. Mari haisi inokupa mental health. Kudzai vanhu vakaita mari, vakaita mamiliyoni, mabillionaires.
munoziva uya ari panonzi Bill Gates akaita foundation yake, haana kumbobira munhu mari, akaita zvinhu zvake zvesoftware Microsoft, akabva aita mari yake ikabva yawandisa. Ezvino akabva ati mari haisiri inondifadza, chinondifadza kubatsira vanhu. Ezvino ari kuti ndoda kuita 99% yemari yandinayo, mabhiliyoni andinawo, ndoda kupa vanhu. Ndiye munhu akazviona kuti aiwa, it is not money that gives you mental health or happiness. So he wants to give all his wealth to the poor. And akadaro anonyatsoenda kumba achinyatsorara. And Bill Gates akada kubuda achienda muroad achifamba, anofamba maybe ane security 1 or 2 yekumanikidzwa yaya. But you don't have to fear. Compare Ian Smith, angati mutungamiri weRhodesia. Akati after independence, Ian Smith ndakasangana naye muna yataiti Manika Road. Ndovamaiti Robert mukaikorapta mukaiti inonzi Robert Mugabe. There's nothing like that. Itso zvati inonzi Manika Road. Aifamba, ndakasangana na Ian Smith ari 1, to be honest with you, achifamba ari 1 asina security. Nekuti chero vane muZimbabwe vaitoti uyo akabvuma kuti zvapera, akasuduruka akaenda, haana kana mari akanga aba, akabva asuduruka akatozvifambira, akazofa. Kupurazi kwake aigara kushurugwe kuya, kupurazi kwake achienda achidzoka achizviendera kushopping, ane inonzi freedom. Akazonofa kuSouth Africa nekuti mahosipitari ese akaurayiwa naMnangagwa nezvigananda zvake. Vanhu vasingambotofaniri kutungamira nyika. Saka mazukuru vangu ndogara ndivaudza kuti munofanira kusarudza vanhu vanogona kutungamira nyika. Macombatants akasiyana nemaleaders egovernment. Dai patakapedza hondo takati hondo yapera, ngatisarudze vanhu maeconomists woenda mumaposts torana government yedu, dai munhu wese achifara. Can you imagine kuti town yakata seHarare inonzi haina running water? Hasana bozora kuti zvinhu zvakadaro. Indakagara muEngland ezvino yakwana 20 years, handina kana 1 day yekuti magetsi akanzi magetsi aenda. Vanokuchaja and they provide my services. Vanouya every Thursday, like kwedu kwatogara kuno kuDandani, Thursday mustreet mangu vanouya vachitakura food bin, vosvika vachitakura recycling bin neThursday. Next week vanouya vachitakura food bin nerubbish bin. And hazvichinji, maroads anoripewa makatarisa, pakaitika mapotholes iwe chako unongofonera kubhara council kuti pane mapotholes aitika, vanoti thanks. Mangwana kuswera mangwana zvinenge zvaitika. Manje zvedu zvembavha idzi dzisina kudzidza, generation yacho yedu isusu inofanira kuenda kobva kwauya vazukuru, ndo vanhu vachaziva zvavari kuita izvozvozvo. Saka ngaangomborega kufunga iye naNatagwirei nemadofo ake ese, maleaders ake ese madofo, hapana kana 1 anoziva zvaari kuita. Matrabablas, I mean whatever it means, vese matrabablas. Saka ini ndo zvinondifadza manje kuti I realize kuti vazukuru vangu ndovataurira kuti musazviite zviri kuitika zvokuswera muchitengera vana mutoriro kuitira kuti vana vadzivaire. Musazviite, imi muchaitawo vana venyu. Musazviite, develop your own country. Moita zvinhu zviri straightforward, kwete kuita kunge vanhu vakadhakwa sezvinoita Mnangagwa. Ndatenda otherwise handotsamwa zvokutsamwa zvazve, nekuti ndakatakura gidi inini AK, MAG, SMG, Browning, FN, zvese ndakazviita ini. Asi ndinotsamwa ndikangofunga Mnangagwa zvaari kuita, ndoshatirwa stereki. Anyway, thanks Mazimba.